Watasangana nazvo 2023 tasangana tese tiri vapenyu hapana akakamurwa pakati pedu nyangwe vakakamurwa vanhu vanoenda panyika nenguva yavo vanhu vanoenda panyika nenguva yavo saka zvichireva kuti vakachengetwa nanhasi tasangana tese tiri vapenyu takatarisira tichiti horodha yatakabva takati noise ngaite shoma nyaya dzedu tifambe zvakanaka dzimwe nyaya dzamunadzo nhasi dzaparwa muhorodha yamakabva dzimwe dzamuinadzo dzagara muinadzo muri kurarama ndine urombo kana tichirarama panyika tofanira kuita zvinhu zvakanaka unogona kurarama 50 years uchiba uchiita sei uchituka uchishora usingabatiwe asi zuva rimuridzi rinosvika pamusoro penyika mamurumu vanopomba vakawanda umu mamurumu vanoba vakawanda umu vanoroya vakawanda mukati mamuru kunonoka chete kubatwa asi anenge abatwa panguva yachiroya ndiye muroyi nguva ipi iyoyo anobatwa achipomba nguva ndiye mhumbwe nguva ipi iyoyo munofanira kuzvinzwisisa izvozvo vatikavakidza nono vatinogara navo vanoti chaona muzako chapita mawa chiri kwani chiri kwaini imi vakadzi mapfekera muri kuitwa muri kukonzera keosi ndimuri kukonzera kuti varume vapinde pachihuri kupfeka kwenyu hakuna kunaka unoti ukapfeka so kuti ukamuti kotama kuti ibvisai mazambiya mukapfeka panapa kuti kotama tinobva taona nyika yacho inouya tichitsvaga izvozvo kufumuka muri kunzwisana mukadzi wako achikuda mubatanga ona kuti apfeka zvakaita here zvinokodzera pakufamba kuti ave mukadzi chaiye chaiye kuzora mafuta munozora hazvishande musiwaunoita accident ndopaunoona kuti hazvibatsire hausioneki chironda chipi ichocho vakuti machirembe emuzimbabwe akutadza kurapa batiwe ndouri ropa wonai zvinhu zvakanaka panguva dzose unofanira kunzwisisa toya tinonyaya dzatinotonga misi yose nenguva vanhu muri kuabhiusa vanhu pakurarama vanhu muri kuroora vana vadiki vanhu muri kurarama vana vadiki nokuda kwemadivisi emushonga yekurima kana kuti ufunga kuti ndikaenda kunganga ikanditi ukararana kamwana mudika kana 5 years zvinondiitira zvakanaka siyai pakurarama vana vadiki ndaitaura musi uno ndiri kubhindura naprovincial majors achiti mambo nyaya dzawandisa kujeri kwakazara munorarama mwana ano 7 years ano 5 years munowane chii chamunonzwa mushonga yese iyo mutemo wenyika tiri kuti vanhu ngavaroorwa akwanisa 18 years regai dzive shiri mazai hana mupo saka zvatinoita tikasangana nonyaya dzevana vadiki panapa tinokuchaja zvinodzimba ndokuti musiye ukaona ari panext door pako achitorwa mombe dzichena kuti arora mwana mudiki zvinonakidza kune kuti uzozviita unobva wazvisiya varume vanobikirwa sadza nenguva zvinoita kuti vabude mumba mukatadza kuvachengeta zvakanaka vana vadiki ukaenda pana vakorinde 7 inoti waniswa musoro shoko unobva wati kana wati waniswa kana maakurara unobva mufanira takamwanyengetera kuti satana asapinde pakati penyu mozorara futi zvakare moita bonde futi kechipiri kuti satana asapinde pakati penyu zhira kuti imba inobva imira zvakanaka saka vanhu ngavaite zvakanaka
Hunu muridzi wavo. Tikuirana. Saka ndofunga kuti ndipei nyaya tuone. Ndini ndauya. Okay, wakafona kai. Ndakafona. Wakafona pani mazuva ndikautuye kudari naye. So 27 October. Sati yapera nikisina ndasi. Unodiye uchidza nawo dzandotonga dzakawanda panyika. Nyaya iyi. Musambo. Kusakaita nyaya kuti mukwasha angasingauye kana kwenda. Mukuti kudino nyaya yo. Iwanzida rusambo rwa. Tikamboitsa mombe 3. Parisambo ndivamba sara tikashika. Mombe 3 makadzendisa rini? June 1st December. Pakamutonga. Akakusa mombe 3. Mambo wakazofarisa kaipa. Di December. Yeah, you got. Last year 2022. Oh. No. Sure wakafuna kuna mama. Kuti utaure kuti wewe pfuma yako yokusana. Saka asati iwe anzida pfuma nyangu sanda pindu. Pamusoro imambo. Shuwa ine ndachifungidzirwa kuti sezvo ndakaendesa manje ndabva ndadzipwa futi achifungidzirwa kuti pamwe vanondiko kufema kupuro kuendesa kwandakaita ndokufunga kwandakaambogenishira Waudza ti baba ndachifungidzirwa kuti pamwe unombera usete kurutambira kuzikandira zvaombe pako Tikubanza chakamire mashoko akunzwa kubva musi wanike wa 17 October ndopa akagona kuuya kudari kubva pese apa pamashura kuti mombe dzizoya ndakatobhadhara zvikonzi 100 US mukatiti visa apa mukati mari iya ichadzoka pachapamidzira parusambo kubva ipapo pese apa ndanga ndichiuya chete kusvika pari nhasi akasingauye kuno kudari mukatomboti nhamba dzake tikudzida mukatombotaura naye apa patakupai nhamba dzacho achitaurwa nemapurisa kuti uri kudiwa kudari kuti ataure wauya hapana ibanikisi mari yangu iyo yese andikabhadhara zvikonzi mukati uchazorerwa pamidzira pamusambo nezvakasara zvese ikasvika 1.2 yamukati nyora iye kuna secretary saka hapana chakauya ndikazobhadhara zvikonzi zviyezvi mari yekuti vafambise zvopekutenga peturu ndikambomira handina kuzviona kusvika ndaona kuti holiday yapera manje ndopa ndikazofona pai zvikanzi aiwa ndizvozvo saka muzotoya musi wa8 saka ndandoona chakamira right ati wanza zvataura ati ndakangobva manje so saka uri kuti kudii nayo iwe torova here zvikwamuri nokuti aiwa pindura iwe touraya here hakusi kuuraya asi kuti pindura ndinogona kupanzwa iye ndiye akasingauye kudai ndati touraya here pindura ini ndikuda mari yangu pindura touraya here pindura iweyo touraya here nakuti mungauraya asi kuti iwe kana uchida kumuregera watamuregerera ndiri kubvunza kuti touraya here pindura aiwa ndikuda pfuma yangu ini pindura mubvunzo touraya here tete touraya here ukashandisa mari ndibvunzaiwo ukashandisa mari pakukwereta kufamba kwawakaita pese kuya kwataita kubva muna October kana sikakakaise inenge iri kusvika ma400
aiwa ana basa uri kutaura namambo right kubva ukauya kamazuva mangani kuno amutauraya vanhu vakufamba panze vanongo vano mapesa ari muno vanhu vazarisa vanhu vanongokutsvaka kugara pachimbude muchivasheza mumaudza taura tive unokwira mari kwa magazi mari 10 kuenda 10 kudzoka right nguva yakangani kuno kubva muna Oktoba vese 17 Oktoba kubva mazuva ese amaitonga ndakandishuya ukabva mumusaro 17 Oktoba kusvika nini kusvika parenasi ushuya kubva muna right 24 5 right ndoda kubvunza right kwa yaka 5 kuno ukashandisa mari futi ukazoti imwe mari yo yandikabhadhira deputy svikonzi 100 years yandikakwira right pana ndiri kuika mari yako 10 kuenda 10 kudzoka anditika 20 times 5 100 plus mari yezvikonzi yobva ita chii 200 from 400 ndobva ndazobhadhira $10 futi kuti vatenge peturu ava zvikonzi futi okay urobva yaita 210 saka taurirana here kuti 210 yese ukudya kapasemba Alright, wait, taura na mambo siyana vari kuseka unodya chikafu chakawanda sei chemari right dora kura kuti $5 plus 210 yobva ita 215 handiti alright mari yangu inogona kuisa nezvayo imari wakabhadhara zvikonzi $100 mari yekufamba kwawaita $100 ikubva ita 115 okuti kwawaita inoti ndinobvisa zvese izvi ndosiya pa $60 wazvinzwisisa 100 inobva ita 160 kuwira 160 ndinomawokera ndosvika wazvinzwisisa ndozvamunotaura zvese asi ndozvinozoitwa ndozvamunotaura zvese asi zvinatositedzera wozi ini munotaura matauro enyu bati ndinotsvaka kuti chinoita kuti tinosangana pakati kana ndakutaura kuti mutemo unotudii right hanzi naate zvavakongoya ndakafamba ndichiya kuno kudare kwenguva yakareba ndakashanda nguva yakareba ndichifamba ndiya 20 times 5 that's $100 right nemari yandakabhadhara zvikonzi yobva ita $100 plus mari yekudya $5 plus yobva ita 10 yacho yekutaura yokuzouya kwavakaita kuno yobva ita 215 ichitoona dare zvakakodzera kuti mari yedu inofanira ita 160 yaunofanira kuita payment kuna atezvara saka vari kuti uri kuda pfuma yako handii kuda rusambo rwako nemari iye chimusakasa ndiwani chimusakasa iwe ndiwani chibvunza iwe akabvisa mombe munani 18 December hatigoni manje sorry pamwe pacho hatigoni kuti timutakana akabvisa mombe musi wa 18 December hazvigonike manje kuti tikutaura kuti titume zvikonzi zvinzwisisa sei kudaro tinotarisa kuti akabhadhara nguva ipi ndo zvatotedza zvemutemo chireva kuti ari kunzwisisa mudare abhadhara mombe 3 saka taakumira zvakadaro taakupa grace period pindura neni nokuti kubhadhira kwakera ndokukutotora zvikonzi kusiri kukupa kukweta ndizvozvo saka apa iri kurehwa iyi 160 ndiyo yamuri kureva kuti tombomira no kutaura nyaya yerusambo
danga ari munhu anonzwisisa chiti akauya akandidzeka auya kuno kudaro onditi atizva ndazvinzvo ingatabva kubvisa umai manje pooneka kuti mawestage andikaita kutsvaka zvikonzi kuzotsvaka zvikonzi mari yaye ndikaparadzira nokuti ndichiuya kuno ndio ondidzorera ndienda kudzorera kawaridzinzi wakaiwewe ndozvandatoweka kudhara kai wazvinzi ndatoweka kudhara kuti yanofana kuzopa 160 ndaifungoti mubvunzo wako unofana kutobvunza kuti 160 inobhadharwa nini saka mira wakadaro isusu tiri kuti panguva ino nenguva yakakupa mumbe muna December mumbe 2 nyangwe akaumanikidzwa nedare kuti akuti mumbe 3 hazvikwanisike kuti ezvezvi titaura kuti takumira zvikonzo wazvizwisisa hakuna mutemo wakadaro poza ari kubhadhara right nyaya yerusambo yake ikanzi mari saka andikaisa kudhara nai saka $60 yakairohwa nestate 1.3 ndizvozvo kumabhuku ako haunozoita samabhuku makatoinyora